Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachcatch MTV, tinodzifambira. Pamusoro mabunga nidare rese ndauyo ndane nguva ndiri kutambudzika yadhi panga ine shopu yedu panguva yehuno kana nhasi pangoni pedu but ndakuona pakurimwa, asi pandakasvikapo inini pakashaika mai wangu inini ndipandakazoenda kuona pakusimwa mabhanana, pasimwa mabhanana ndiani. Ndabva ndaenda kobvunza munhu anga akazi ngafane kumborima ndimai rakabopa akati sazibuche yowaurimi wandaka wakapuhwa kuti warime ipopa. Saka inini ndakaenda kairi katatu kafoni ndichifambira nyaya iyoyo. Sazibuche ndikati ndichimbomirira kurima gore rinoya ndauda kurimawo, toita ungatizwana ungatizuzwana, ndoendazve ndauda kurimawo ungatizwana ungatizuzwana. Ndazonanga zvinhu zvacho zvakunetsa pandaenda kwasabhuku, sabhuku Nyatsanza, iyi nzvimbo iri kwaruda kuhauna ndokune nzvimbo yacho pataigara ichisungwa yehondo mukipi. Ndasvika kwaNyatsanza ndawapirawo nyaya ndabva ndazodaidzwa ndisabhuku tese zibuchoya nemini ndaenda kwasabhuku. Ndasvika kwasabhuku kweya ndaita unga nyaya iri kufamba zvakanaka. Sabhuku akati alright, nyaya dzindudzizwa ngatiende panzvimbo chaipo titaure tiri kuona panzvimbo pacho. Ndasvika panzvimbo paya sabhuku abva apaonawo nzvimbo yaya it's about 40 meters kufara kudzoka kumashure ndokunga about 30-40 meters kuti papa Neshop. Saka papa ine pombi yemvura panoita kuita garden nekudii. Ndosaka babanga namai onga wakasiyirani muzukuru iwo wakuenda pahauna because wakazoita stand pahauna takubva mukipi. Saka nanhasi sazipicho yaya ndiwo angoripo. Tinoda kuedza kuti masabhuku akada kumboedza kuti ataure nawo zikuramba. Tabva taenda tasvika paya panzvimbo pacho. Tasvika ipapapo takuenzanisana takuonesana takudai apa totoona kuti sazidu chaanga kudini ari kubata foni achifona foni achidaidai totoni vanhu vakutowanda tizone gare takuti masabhuku akutotukwa yowe wati sabhuku akutotukwa hamusi masabhuku imimi wati dini wauda kuti zatozvekuda kuti uchinga vanhu wauda kuti chayana. Ndatoona kuti nyaya ika pangazoita ropa kundoku ini ndakuenda kwani pamambo ina anozomotaura nawo ndikati ndakuenda kwamambo ndiende kudini kupera nyaya yacho atibatsirewo atienzanisewo tisarambe tichine tsana. Nguva yehondo zvazvakangoti nyanga iri communal communal iri communal but still yakapiwa kama measurements mapeg nekanzo so far ndokuti pamakapiwa shop iyoyo kare kacho kanzo yakapaka mapeg timuhonde imomo. Yes, ende mapeg aripo arimo because kana iri shop iri stand iri commercial haifole under sabhuku, inofola under Mutasa road district. Saka kana iri kwiri nenyaya yeownership yenzvimbo iyoyo inoenda Mutasa road district council. Mutasa road district council ndio inouya yotarisa mapeg ari awakaisa kuti ari kuperera pano, then map wanonga utori nayo handiti. Ende kana iri shop yanga ichibhadhara lease kuMutasa road district council
it means kuti ne file. File yo inenge ine site plan. And the site plan inokutaurira kuti how many meters kudai against how many meters kudai. Kana iri front 40 meters kuenda kuback meters mangani. Zvese zvinenge zviripo pasite plan. Because masabu kana kutopindira nyaya iyoyo haisi yawo. Because that's a commercial stand. Commercial stand even communal. Asi anopega. Sabu anoti apanoita. Munozwa poinda. Sabu kanonzi ndirakuisa story yangu mukomino hamusiri ku business sense. Asi ndirakuisa story yangu asi mukomino eri. Anzi sabu ndiye anochiuya uchitaura ano panodini panoita handisi wovhaisa dombo rake pegi dombo rake pegi dombo rake pegi dombo rake pegi. Kanzuro ino yayoteedzera chii maitwa matombo nani nasabhuku imomo handiti wobva wadhirowa chinhu chinonzi site plan. Andizvo site plan iyo ndiyo inoenda kuchii kukanzuro kuti muzokwanisa kubhadhara imimi lease every year. Andizvo ndosaka ndinotwara izvi kuti mukada kutotanga kuti masabhuku apindire nyaya iyoyo izvi anokuchitirai mugano asi migano yagara iripo. And one thing chimwe chamunofanira kuziva ndechekuti mukatarisa mameasurements emashop 1980 82 83 kudzoka up to late 90s and mashop ese mukaenda kana mumanika bridge mukaenda kwaMuchunguru unoti shop 1 munaikwanisa kuisa 50 meters in front by 40 meters kudzoka back. Ndo angari mameasurements angaripo because land yacho yanga ichiripo. But izvozvi zvisina uchi 4 meters by 10 meters 4 meters in front 10 meters kudzoka kuchi kumashure. And mashop ako ngaite sei ngaabatane. Why? Because land yacho hakusina. And so stand iyoyo kana iripo asi yakuda kuti iverify kuoneka kuti size yayo chaiyo yamuri kutaura imini nezvakanyorwa zviri file kumutasa road district council ndizvo here. Because pamwe pacho munokwanisa kunga muri kuti mimi uku ndekwangu but mazoenda manje kusite plan council munoti handikwenyi upo musite plan uyu wacho uyu manje ari kuya koklema rusa mabhanana atiti pane munhu akamunza akaonzwa ndiani ikarai pasi nini wemabhanana funga Namira pamberi pedare rangu Mutasa. Zvese ndichikwadi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Achari nyaya zvidini iri kwese takuziva kuti iwo kuti uya kuisa mabhanana pamusoro inambo Mutasa. Ini ndinoitwa Justin Zimuchi. Kuti ndiuye panzvimbo pandakapiwa nasekuru. Sekuru rakabopa achiti panzvimbo pari iwo waiti ndepapo asi pagara paine shop panga pasina chinhu pawakanema papasina shop papasitorina chinhu papasina kana building izvozvi pane musha wangu pane musha wako asi before usati waisa musha wako papasina here mashop before wanasitopinda mukipi panga pasina Apana shop aipo inakuwa papasina imimi mati mimi ndo babaite shop pane chii pane gadhini rawo gurawo pane gadhini rawo nemabhanana kumashure kwacho. apa shop yakanga yakawakwa here shopo dzadzidze dzenguva yehondo dziya yanga yakawakwa yanga yakawakwa here yakapekwa yakazopegwa. nguva yehondo wakaitika zvinhu zvakawanda nguva yehondo wakaitika zvinhu zvekuti vanhu vakagara munzvimbo dzedzadzisingabvumiki bhozi dzatiri moti yehondo vanhu vakawaka kuti masitoro musingabvumiki nekuti yanga iri nguva yehondo. Saka imi pamakavaka yenyu yanga iri pamutemo here yanga iri pamutemo isitori yehondo ndomulaini mutori naa mashopu atoopo izvizvi ari kuexista izvi
aiwa ndiri kuti mashopu akaexista panguva imwechete neyenyu aripo here pane papana sampita pana mbona pane itoripo next door yedu which means kuti kana shopu iyo iripo it means kuti iri pamwe ndosaka ndati mimi makufanira kudzoka kubi endai kukanzuro nawo kanzuro ibudise chii meyepu yeshopping center iyoyo yochitaura kuti mbona tangira apa tigumapa uyu ndiyandiria nyamulongora tangira apa tiperera apa uyu anotangira apa tiperera apa oshandandi kuitira ndanda kusvika kuti yakwasangairi zvomboti vanhu nguya hudokuzva mapinda kukipika kungozi pachadiwa mabhanzi neshuka nechii mukati muno pana ane mari yake irokwanisa kwakakatakiruka unoti wakakatakiruka hondo yapera wautokudenga kuti ndikuti ndakawakakatakiruka andi kipi yakatopwanywa asi shopu yoda usara yedu kipi yapwanywa neshopu nezvimukati zvatopwanywa haisari shopu imo kana kipi yapwanywa because kipi yanga isiri pamutemo atikuona nyeshbai it was a colonial move yekuti wakontiene chi movement yemabhurira zviya muno kuti wasasvike kuti conduct nevanhu kuti wasabikirwe wasaitipihwe assistance wasaite sei ndosaka vanhu vaizigara kuti mukeep where you are monitored and saka kana keep iyo yazwa yabviswa hapasina keep it means kuti chinhu chese chachiri mukeep chatobvawo wochachakaunzwa nechi nekeep keep was temporary it was not permanent kana puri mashopu pana atoripo so takasvika 1985 tingorurana shuku hatinongoti 1980 kwati shopu veripera tika 1985 kwazotama kuti yepahaona yapera wakwa permanent shopu yange nizvidhina chete idza dzakangowakwa zvezve but dzaibhadhara maiti azaibhadhara lisi so it's a council imi muchiendayo council then mono verify nechi nekanzo youya panzvimbo yotarisa mapeni nechi zvese then yodetermine kuti shopping center ikutangira papi ichiperera papi then awa kana waencroacha then wobudisa mukati mubusiness center kana wasina kuencroacha woramba wari but kanzo mapepa zvese wanawo no rakabopa imi pamainge muchitengesa rakabopa uyu akanga inoshobera angasina tonomusha wange mukati saka sei akazouya rakabopa uyu pasaidi yedu enda kwetika ukazisara kuchengeta patakakuneti kuma 85 86 koko shopu yapera tapwanya zvinhu zviya maibva atisisara uchidini maina mutara mambo paite gadhini zvepaine hosi paine kumba kwako hakune chirubo chengeta nzvimbo yangu tichazouya aripira kaboka wakashayika asi mukororo wacho unozivi mukororo wacho nenyaya iyi wati kuri pane zvaanoziva handiye wapa waakupa uyu futi uri kwamba uri ngaasumukeso ndiye uyu wakura zvokuziva une makore mangani ini ndakazva ma 1966 une makore mangani 58 asi mukipona ndakapinda asi wakora kadoko andandiriza akapa uyu ndiani ndiwe ere kana baba ndi baba wanga uri andina ndati wanga uripo ere inini ndanganga ndisibadani saka mangosikaona ichokuziva gara ari pasi zitera sindiyani zvakaboka iyo chokwadi chakanaka kuti haona ichonoziva saka I think our only chinhu chataakuita chiendayo kanzo endayo kanzo mosvika monita verify monoti information iriko here then kana kanzo yaita sei yakupai information iyo yatokutsvaka then you just alert us kuti maiwana information abva kuiwana kana kanzuro yati iyo hapasi pegged handiti then isusu takuda kuti determine kuti ndepani
saka munhu iye anenge azozi ndiye muridzi wepo ndiye anenge ane right yekuzopa munhu. Yes. Saka endai kukanzwa.